Mamukasei muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndainge ndimbori bodyguard for this other famous Zim pastor, asi pari zvino ndava kurarama hangu ndiri kumhiri kwemakungwa. Pane zvakamboitika mukoma, mainge muri mugore ra2012 apo patainge tiri kuSouth Africa kuDurban. Mukoma, kwakaitika drama. Prophet ava vakaona kamwe kabhebhi kainge kari kamuZulu, vakabva vati vainge vachikada. Saka takazotaura naye. This was the first vacation patakaendako ikoko. Saka patakazodzokera zvekare kuDurban, vainge vatova necommunication naye mukadzi iyeye. Mukadzi uyo akatombovaramba akati handikudi nekuti ndine murume wangu. Saka vakabva vachizoshandisa bhegi. Mukoma, takamupa mukadzi uyu mari yainge yakawanda ari maUS dollars. Akati iyi mari iyi handitombozivi kuti kana mukandipa ndinozoita sei nayo. Takapinda bhizi tikatanga kuchinja maUS dollars aya. Mari iyi yainge iri 52,000 marands. Mushure mekunge taichinja, takamupa mukadzi iyeye, takangomupa iri muhandbag nyowani ratainge tatenga, akaigamuchira ndokuchizotanga kudanana. So tisati taenda kuDurban, zvose izvi zvisati zvaitika mukoma, let me not lie, ini hangu hongu ndaiva munhu ainge achiitawo zvekujima, zvekusimudza simbi, but I was never meant to be security zvangu. I was born as a hustler, ndichizvinwira doro rangu, uye zvekare ndaishanda mumbari murengi muya. Ndichangozviti gidza, vanhu vazhinji vaitondiziva kuti pamaoko chaiwo ndaiva munhu wekuti ndaidhonza tambo, ndaikwanisa kurwa kana nevanhu kana 6 kana kuti 7 panguva imwe chete. Rangu basa rainge riri iroro rekungoloda mabhazi nekuzvinwira hangu chibuku changu. So nerimwe zuva ndakazoti mushure mekunge ndanetsana nemamwe mafesi kuWarren Park, ndakati ndaenda kuWarren Park ndainge ndiine umwe mukadzi uyo wandaidanana naye, but aitawo zvekutengesa muviri wake. Taenda kuya, that was when tiriko pane umwe mufesi akauya akaedza kuda kunditorera foni. Mukoma nashe, I just turned around ndikamurova nechibhakera, then umwe wake akaedza kuda kurwa neni. I knocked out 2 guys who were trying to snatch my phone. Turns out kuti mainge poine umwe mufesi uyo ainge achienda kuchechi kwaProfeti vaya. Saka ndakabva ndachizoona umwe mufesi akauya kwandiri, ndainge ndatogadzirira kutoti taifanira kuti tinge tichitotanga kutokakata tichitorovana. Akabva anditi no, cool down. Akandiudza kuti iye zita rake ainge achinzi Gideon, and brother yake, he was head of security for one of the uprising pastors munyika yedu yeZimbabwe. Ndakatoshamisikawo, ndikatoti ko zvaunenge mukana. So takazotanga kutaura mukoma. At first ndakangoti maybe it is a scam. Kwapera 3 days kwakabva kwachizouya kombi yakauya kumbari, ndainge nditori kubasa, ndokubva ndachizoona kuti mukombi umu mainge muine varume vaviri vainge varimo vatosvika paya. Gidza zviri sei. Ndatoshamisika kuti ko vanhu ava vanondizivira kupi. Ndipo apo umwe wacho paakazotaura neni akati, handiti wakambotaura naGideon here? Ndikati akanditi takaudzwa nezvako, saka pinda kamotikari, tine nyaya newe. Ndapinda mumotikari paya. Varume ava vainge vakapfeka zvavo masutu avo eblack, even nemaglazi avainge vakapfeka ainge ari eblack. Ndapinda mumotikari, vakabva vati kune kwavainge vachida kuti vange vachizoenda neni. Handichatauri zvangu kuti takaenda nechekupi. Takati taenda kuya, ndokubva ndaona kuti kwainge kuri kumba kwapasta vaya avo vatainge tava kungoonawo manewspaper zvichinzi vari kuita mamiracles, uye zvekare vanhu vari kuendako neuwandu hwavo. Tasvika kuya, vakabva vachizoti vainge vachida kundinamatira. Ndakanamatirwa mukoma. Vakabva vachizondiudza kuti vainge
ndakaoneswa muzviratidzo zvavo naMwari kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotendeuka. Vakati nekuti ndainge ndiine simba seraSamusoni, asi simba iri kana ndikaramba ndiri munyika, simba iroro raikwanisa kuzosvika pakupera. Vakati, Brother Gidza, I saw you in a dream, you were wrestling a lion, and ndakabva ndaona kuti you are my bodyguard, you are my Samson. So I believed him. Ndokubva ndachizotanga kuenda kumalessons uye zvekare ndikanzi ndinge ndichizotendeuka. Vainge vasitomborina kana basa nazvo because iniwo mukoma kusvika pari nhasi nditori chidhakwa chekupedzisira. Kunyangwe ndiri kuno kumhiri kwemakungwa, chimwe chilife chandinotongorarama mukoma apa chinondirwadza ndechekuti ndakatoenda kuchikoro, degree nditori naro, but ndingori nechimwe chiurombe chiri mandiri zvekuti kunyangwe ndikanzi ndashanda, but ndinenge ndakangoita kunge rombe. So kunyangwe ndakapfeka hembewo dzakanaka ndinenge ndichingoluka kuita kunge rombe. So ndakatanga kudzidziswawo kuti unopfekawo zvakaita sei zviri presentable, but ivo vakazosvikawo pakungoitawo give up, asi vaingoti make sure pose patinoenda kuchechi you always look nice wakapfekawo suit, but mamwe mazuva vaingondisiyawo ndichingopfekawo izvozvo zvandainge ndichinzwa kuda, and vakabva vachizotanga kundibhadharira imwe gym. Ndokubva ndatanga kuenda kugym kuya because vainge vachinyasoda vakaita mamhidza for intimidation. Saka mukoma, after I had been trained, taitoenda navo muchechi neconvoy. Pane imwe nguva yekuti vakamboita imwe convoy yekuti taiti kana iri Sunday tichienda kuchechi, handichatauri zvangu kuti kuchechi kupi, mukoma, motikari dzaitombomira kufamba because yedu convoy inenge ichitoita sekunge presidential guard chaiyo. That was when pavakazondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichiprepare because we were supposed to go on a vacation. Ndikati, Mwari makanaka, ndiri chidhakwa zvangu, but makandisarudza pakati pezvidhakwa zvose nemarombe ose emuno muZimbabwe kuti ndinge ndichishandira murume uyo. Ndainge ndisitomborina kana idea yekuti chitupa changu chainge chiripi. Mazuva acho iwawo vakatangidza kuti 1 kunditoresera birth because rainge rakazotobvaruka nechekare because kune kumwe kwatakamboenda. Saka ndasvika kuya takabva tachizonaiwa nemvura, birth rikabva rachizonaiwa, saka rainge rakabvaruka. Chandaingova ndiinacho it was birth entry number, ndikagadzirisirwa birth ndokubva ndachizonotora chitupa. Zvese mukoma, mushure mekunge ndatora chitupa kwava kuaplayawo passport. Makore acho iwawo mapassport ainge achidhura zvekurevesa, but ndakazokwanisa kutorawo hangu passport nguva yakazoti yakwana. That was when we went to South Africa. We landed in Durban. A 5-star hotel was already booked, and it was so beautiful with good ocean views. Saka ivo vakati we just wanted this to be a fasting retreat. Mukomana vanhu vemuchechi vainge vari busy vachitsanya, but tiri kuDurban you would order oysters, champagne, ivo vanotonwa. Ende chakandinetsa mukoma ndechekuti tainge tiine mabox ainge akati mako kuzara nemacondom 3 boxes. Vakati vainge vachida kuti ange achipera, ndivo vakatoenda vakandomatenga because vanofarira kana kuri kunzi vanenge vachida kushandisa maprotector, vanofarira mamwe aya anenge aine mabhambu. Saka vakaenda vakanoorder iwavo, vakati everyone feel free, vakati tinofanira kuti tinge tichimapedza ose tobva tachizodzokera kuZimbabwe. That was when I knew kuti it was not a revival. Umwe neumwe mukoma aibuda nenzira dzake oenda onotsvaka munhu wake, but ivo manje he had good taste in terms of women. Havasi munhu weya wekuti vari jangi. Kunyangwe vakadanana nevakadzi vakawanda vanoita zvekuselecta the best amongst the best, havangoti chero. Saka vainge vakatotipa mutemo wacho iwoyo. That was the first trip. Takazodzokera zvekare kokuDurban, paya pandakuudzai kuti takambotanga tasangana neumwe mukadzi. Patakazodzokerako ikoko, mission yavo yainge iri yekutongoona mukadzi uya ende vakatoti ndoda kuti ndipawo space. Saka takatomboenda kubar tikatombononwa, but ndiri munhu wekuti
ndinongorota sometimes kana kungofila munyama dzangu. Saka I was just feeling tense, ndichingofila as if that woman she was going to bring problems for the prophet, because ipapo patikaenda tikanomutora foni yake ainge akaisa pavibration asingadi kudavira macalls. At one point she even answered this other person waakataura naye akangoti kana murume wangu akafona tell him kuti I am in Cape Town with my auntie. Ndakangotiwo meno nyaya idzi dzinoda ivo prophet pachezvavo. Ndakaenda naye mukadzi wayo ndikavaudza kuti bati munhu dai mangorova maquick deal masiyana naye. Ivo vakabva vati iwe uri kumuona zvaakaita, uyo anotomboda damba refu. Ndikati iripo tainge tatovatengera mapills aya anozivikanwa nevanhu semaviagra, nekuti vainge vachida kuti vange vachienjoya nguva naye mukadzi iyeye. Around 1 am ndainge ndakaita kuparara nekudhakwa, ndo pandakangonzwa boom boom boom. Kochi ndokubva ndabuda wanikwe kuti room yavo ndichangoti room number 704 it was under attack, loud banging on the door. There was this other guy vainge vari vaviri ainge achidanidzira iye achiti nomsa vhura door, but nechirudzi chake vhura door nomsa, I know you are inside, une murume wauinaye imomo. Saka takabva tachizotanga kunetsana naye murume uya. Then the other guy that was part of our security detail ndokubva akasika apinda muroom mainge muina pastor vaya. Mukoma yainge iri batai varume vaya takavakurira and we were holding them down. Saka mufesi wangu uyo akapinda ndokubva atanga kutaura navo profeti. Saka tainge tiine protocol yedu yataiti Exodus protocol. Saka Exodus protocol yainge iri protocol yekuti just in case kana kuri kunzi prophet vakabatwa vaine mukadzi wemunhu, it meant kuti run for your life. Taifanira kuti tinge tichiita maths dzekuti ivo vange vachizotiza. Saka takashaya kuti tovaburutsa sei nepabalcony. Vaya mamwe mafesi vatainge tiinavo vakapinda vakamboedza kuti vange vachiburuka nepabalcony. Chatainge tisingadi ndechekuti varume ivavo vange vachizovatora mapictures. We had to move quickly, uye zvekare we knew kuti we had security on our side. Taiva tiine vamwe vakadzi zvekare vaviri vainge vari magirlfriend avo prophet vataifamba navo kwese kwataienda, just in case kana vachizoda a threesome. Vasikana ava vaitozviziva and they were comfortable with it. Saka vakabva vachizomhanya vakapindamo muroom muya. Mukomanashi vainge vaine drezi iro ravakaenda vakanopfekedza prophet zvekare newigi. Prophet vakazotobudamo zvavo vainge vakatopfeka drezi mukomanashi, but mafesi aya we had dragged them to another room because tainge tisingadi kuti vange vachizosangana navo varume vaya. Then the prophet was taken to his car. Vakapfeka zidress mukoma. I still remember kuti it was a yellow floral dress apa nema heels a pink. We met him at this other hotel. Takafa nekuseka mukoma. On that night, that was when he started smoking banje. Vachiti he was feeling very uncomfortable. Ndikavati shutai henyu mbanje than kuti tinge tichibuda tichinokutsvakirai madrugs, because vaiti I just want something to at least calm me down. Ndikavaudza kuti mbanje dzaikwanisa kuvaita calm down. We then spent the rest of the vacation tiri kune imwe hotel. Takazokasika zvedu tabvako tichitya kuti zvimwe kuda taikwanisa kuzotsvakirwa vanhu vanenge vaine pfuti vakauya vakazoti ataka. That is what happened mukomanashi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section nezvayo zvekare nyaya iyi. Akomanaka zvakangooma. Hanzi famous pastor ava munotovaziva vakambobatwa vaine mukadzi wemunhu kuDurban, tikazovapfekedza dress. Hanzi takavapfekedza dress zvedu apa. Hanzi paitofambwa nevamwe vakadzi vaviri vavaipota vachirara navo zvekare nemabox emaprotector kokuzonwa doro. Hanzi vanhu vari busy vachitsanya
isu tainge tichitodya hanzi malobster here kana kuti ameno hanzi taitoorder malobster zvedu tichitodya apa ivo vachiti vaenda kufasting vacation. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukomana yakamira sekudai. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 39 years ekuberekwa. Musazongotanga nekungojaja kana munhu akakuudzai kuti iye anenge akaromba, nekuti zvatinosangana nazvo mukurarama dzimwe nguva zvinogumisidzira zvatipusha kuti tinge tichizosvika pakuromba sezvakaitikawo kwandiri. Iniwo mukomanashi vabereki vangu vainge vari chiseko chemumhuri sababa vangu vaindirwadza. Baba vangu mukomanashi vaingova nebhutsu yavo imwe chete, famashoe iyo yavainge vakasotenga kudhara pavainge vachiri kushanda kuGMB. Saka vanoti ivo famashoe iyoyo ndiyo yakavaroyesa. Shuwa kuroyera munhu famashoe. Baba vangu vainge vari murimi, saka pane pamwe pavakazomboenda kuHarare vachinotengesa fodya dzavo vakadzoka vaine famashoe. Vanoti ivo vakaroyewa nevamwe vatete nevamwe bankuru vakati uyo atobudirira. Kana muchiziva bhutsu iyo inonzi famashoe, dzainge dziri bhutsu dzainge dzichidhura makore acho iwawo, upenyu hwavo hukatodhakwa mukoma. Vaiti kana vakarima zvirimwa zvavo zvaisamboita kuora kudyiwa nemakonye, asi zvevamwe zvichiita mukoma. Saka takangokwirirawo munhamo. Baba vangu vakafa vaine depression because vaigara vachingochema vachiti dai dzanga dzisiri hama dzangu ini kana mota ndingadai ndakatenga, dai dzisiri hama dzangu apa tainge tangovawo zviseko zvenyika. Baba vaiti kana vakatenga kana mbudzi iyoyo yaiti kana yava kuda zvara yoenda musango kunze kwekuti inge ichizvarira kunyange pamba chaipo pekuti panenge pari safe. Yaendamo musango yaidyirwa vana vacho kana nezvimbwa mupengo kana kuti nemakava mukoma kusvika mbudzi iya yazofa. Idzo huku amai vangu vaiti kana vakatengawo huku idzodzo dzaisvika pakufa pasina kana inenge yambokandirawo kana mazai, kuzonosvikawo vachizongosiyana nazvo. Tainge tangova varombo vekupedzisira. Mukukura kwedu mukoma, iniwo ndakazotanga kungoshingirira. Ndine vamwewo vekuchikoro vandainge ndichishandira, vamwe mem ndo vakatoitawo kutoti ndinge ndichinyorawo grade 7 ndikasvikawo form 4 ndikapasa, asi hakuna akada kuzoita interested mazviri ndikazongosiyanawo nazvo ndokubva ndachizoya kuno kuJoni. Ndauya kuJoni ndakaita lake rekuti papurazi pandainge ndichishanda, vamwe vose vandainge ndichishanda navo kunyora kwainge kuchivanetsa, ndini ndainge ndichigona kunyora. So zvadaro ndakabva ndachizopiwa promotion nemurungu ndokubva achizoti ndige ndichinotora license. Ndakanotora license ndini ndainge ndava kutofamba nedzimwe motikari dzake, then ndokubva ndachizotanga kuita mari. Ndikatangawo kuita zvine musoro. Chakandirwadza mukomana ndechekuti mushure mekunge ndatanga kuita zvine musoro vanhu vainge vava kutoti ndinodada. Apa ndakaitawo mwoyo wakanaka ndichitorawo hama dzangu kuti dzinge dzichizouya kuzoshanda neni. Izvo vanhu vainge vava kutondinzwira mweya wegodo. Ndokubva vachizoti painge pachida kuti pange pachiswa matombstone, taenda kumusha tikanoisa tombstone paguva revamwe vatete. Asi tiriko ndinorangarira kuti vatete vaya avo vaigara vachinzi nababa ndivo vakavagadzira. Vakandikumbira mari, ini handina kana kumbozviisa mumusoro. Ipapo ndinoona sekunge Mwari vakazondipa chiratidzo, but it was already too late. Ndakarota mukomana vatete ava mushure mekunge ndavapa mari, vachindikumbira mari vakabva vati dhimoni riya ndazorimutsa manje. This was after ndatodzoka kuno kuSouth Africa. Zvechokwadi mukoma vakamutsa dhimoni renhamo. Ndakadzingwa basa kubva ipapo kusvika pari nhasi kuti ndinge ndichiwana basa mukomanashi. Kuwana basa kuri kutonetsa, ende ndiri munhu wekuti ndine munyama. Pose pandinenge ndashanda panobiwa, ende ndinobva ndanzi ndinenge ndaba. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yanguwo muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndo pakadhakwira upenyu hwangu ipapo pandaka pa vatete mari. Hanzi Mwari vakazondirotesa after ndakazotorota vatete vachindikumbira mari, vakabva vati vava kuda kumutsa dhimoni, ende ndikabva ndadzingwa basa. Zvakangooma hazvo vedu, where you can come to my inbox and share with me your own side of the story.